Mhuri yeZimbabwe tinokugamuchirai pano pachirongwa dzepasichigare tina gogo gona revaroyi. Vazhinji makuvaziva nekuda kwemabasa makuru zvakasiyana siyana zviri kuitika. Makore mashoma shoma ati pfuurei aya tine nyaya dzakawanda wanda dzatainzwa chingonzi gogo gona revaroyi kwazodai, gogo gona varoyi kwazodai. Saka nhasi tinawo pachirongwa kuti titaure nawo nekuda kwenyaya dzakasiyana siyana. Gogo makasimba here? Ndinosimba kana muchisimbawo ruzhinji rweZimbabwe. Ya, gogo toti happy independence. Aiwa, tinotenda nesuwo. Tinoti vakafarawo here vazukuru kwese kumativi mana kwese kwavakanga vari. Isu takafara chose naro zororo ratikanga tinaro. Ya, tiri ipapo panyaya yezororo gogo. Maitaura panguva yandakauya panapa, pandapedzisa kuuya panapa, muchitaura muchiti izvo ropa riri kudeuka nekuda kwechivanhu chisina kuitwa, nekuti munhu akaparara pane zvinofanira kunge zvichiitwa nehama dzake kana kuti nevakuru vematunhu. Mukati vanhu vasati vaenda kuzororo ngavatange vaenda vanobatsirwa. Saka takazoona imwe yetsaona yakarwadza vanhu zvizhinji, kombi yakatsva vanhu vese vakafiramo. Ndati ndinyatsobvunza kuti gogo ndozvamaireva here kuti ndizvo zviri kunoitika kana kuti kuchine zvakawanda zviri kuuya? Rega ndipatseketudze ndichiti vapwere vangu zvazvinoita, vamwe vanotenda muchivanhu, vamwe havatende muchivanhu. Zvatinotenda zvakasiyana. Pamwe pacho paunenge uchitotaura pano kudai uchipa yambiro kuvapwere kana kuti kumhuri yeZimbabwe, vanoritora serisina maturo. Asi tikazoti gare gare, hazvitipe nguva kana mwaka yakati wandei kana kuti kurei, tinoona rakamborehwa riye radini? Razadzikiswa. Zvadaro, taona matsaona achiitika mumigwagwa, tiri kuanzwa achishambadzwa muzvivhitivhiti imomu, tiri kungonzwa zvichitaurwa, tichiratidzwa mifananidzo, maitikiro azvakaita, asi hatisi kumboonawo kana vangave vechechi, kana vangave vechivanhu, kana vangavewo masadunhu, kana vanomiririrawo vatinoti magombwe enyika dzino, vachiendawo panzvimbo inenge yaitika chinhu chakafanana naichocho kunokumbirira kana kunoita zvinofanira kunge zvichiitwa kuti nzvimbo ichenurwe, nzvimbo ichene. Nekuti matsaona amuri kuona nhasi, amuri kuchema, angarwadza, akashungurudza, akabata mwoyo mhuri yeZimbabwe. Asi kumberi uko tiri kuti hatisati tatanga kuchema. Tichasvika panguva yekuzorora, kusvika panguva yekungojaira kuti aewa, tsaona tadzidini? Tadzijaira. Ndozviriko nekuti ndo mukatarisa iko zvino maparariro akuita vazhinji, ndinoimba kuti vazhinji vakupararira mumugwagwa. Yatakambodana kumashure pachirongwa chatikambotaura chapfuura kuti vazhinji muri kungozvitora sezvinhu zvisina basa, muri kungozvitora sezvinhu zviri simple, asi satanism yapindira. Nyika haichina kumira manake nekuti kune vari kubata mishonga yakaipa inoda ropa. Vanonzi endai munodeura ropa, endai munodai, anoenda pamugwagwa onoita raanoita. Imi mouya muri kufambawo, muri kuenda kwamuri kuenda, makusanganidzana nenjodzi dzatanga tisina kutarisira kuti tingange tichisanganidzana nadzo, zvinova zvinorwadza, zvinosuwisa, zvinosiririsa. Vanhu vari kurasikirwa nemhuri, vana vadoko doko vari kuparara nguva isiyo, uyezve ivo vari kufa ivo hatingati inguva yaMwari inenge yakwanira. Tiri kugurirwa, vanhu vari kugurirwa upenyu nguva isati yadini yakwana. Deno vanhu taisa misoro pamwe chete, tabatsirana kurwisana nedambudziko ratadai kutarisana naro munyika yedu. Aiwa, matsanangura kutsanangura kwakanaka. Gogo, ndoda kuti imimi semunhu anoita zvechivanhu, hamunawo here kumbosangana nenyaya dzakadai so, vanhu vachiuya nekuda kuti nyaya idzi dzine kakuvanzika kadzinenge dzakaita, dzinoda kuti dzipatsanurwe, uyezve ndezvipi zvainyatsoitika? Zvazviri kuita vazukuru ndezvekudai, mumamisha maita dambudziko, mwana anogona kufira mutsaona yemugwagwa, mwana atsikwa, mwana arohwa nemota yapfuura. Kana ndichiti mwana handireve mwana mudoko, ndinongoreva mwana wemumhuri, vangave baba vangave ani. Kune vanosara vanova vakuru. Mumwe chete anogona kutokufonera kuti mbuya tine dambudziko rakamira rakadai mukati memusha. Asi tanga tambogara pasi semhuri tichirangana kuti tigone kufamba titsvage kuti chii chambokonzeresa kuti zvinhu zvidai. Panowanikwa vaviri vatatu vanoti kwete, isu mumusha medu hamuitwe rechinyakare. Isu musha medu kana mafiwa hamufambi, hamufambwe kana kuti hatifambire nyaya dzakadai, tinongotenda kuti rufu nderwani? Rufu nderwaMwari. Ndopari kubva dambudziko redu vazukuru kuti zvino kana zvichidaro kuti isusu tiri kusangana nendufu dzisina tsanangudzo dzauri kutoona wega kuti izvi hazvina kupangama zviri kuda kunge zvichitsvagwa kuti tione chingave chiri chii chiri kukonzeresa kuti tisangane nematambudziko. Vamwe vari kusangana nematambudziko aya mukati memusha pagore pagore kumusha kunofiwa. Pamwedzi mumusha munofiwa, pamwe pagore kaviri katatu mumusha muri kufiwa. Asi ndufu dziri kufiwa mukati memusha hadzina kutsarukana. Zvichida kune mumwe chete wedu akafa nenzira isina kutsarukana kumashure uku. Tikasazvigadzirisa, tikasazvifambira, mhepo yemufa haizorore. Inoramba ichifamba, inoramba ichifamba kusvika tazvitsvaga, tazviwana kuti tigadzirise kuti musha ugone kumira zvakanaka. Alright. Eh, muchitsanangura kudaro mabva mandirangaridza imwe nyaya ah, yandaiudzwa nemumwe. Ah, munoziva kana muchiita zvepazvivhitivhiti apa uno vanhu vanokupira nyaya yekunzi mwana hanzi akanetsana nemukadzi here e, anetsana nemukadzi maibva wamubata zvekuti mwana usarove chi usarove mukadzi uyaya nehasha bvatora chikari changa chitobikwa naamai e, changa chine muriwo wanga urimo bvaachipotsera mumadziro hanzi chakangonamira pamadziro paya paya bvachiramba chiripo hapana akachibvisa kusvika mai vaya vaya vakazosvika pakuti havana kuzotorawo mazuva mai vachibva vaparara saka musha uyu uri kunzi pakufiwa e, pane nguva yavanotosvika nguva yegore inotonzi kunotoenda vairi e, vanhu vakadaro mungavapangira zano rekuti chii zvofambidzwa sei zvakanaka muzukuru wangu tichikura kana kuti tigere mutsika dzedu dzechivanhu tinoziva kuti mai vanonzi havarohwe Chero vakakutadzira zvokusvika papi haukwanise kusumudza ruoko rwako kurova mai. Asi panguva yekuti tiri kunetsana tingave vana, angave muroora sekudana kwamuri kuita, vachinetsana mukati memusha kusvika mwana asvika pakubatikana zvekusvika pakusumudza chikari agopotsera kumadziro, yangozi yatakuparirwa mukati memusha nekuti takuto mai vanotofa vane chigumbu vachiti mwana akandirova nekuti asumudza mudziyo wamai akapotsera kumadziro ukanamira pachivanhu hazvisi pa hazvisi pamutemo kuti hari inonzi inonamira kumadziro isina chinonamirisa mm. patoo nechivanhu chiri kuda kutsvagwa pane zvinoda kuongororwa kuti chii chamboita kuti zvidaro chii chambokonzeresa kuti hari inongotorwa pamoto yongokandwa uko yobva yatonamira pamadziro uyezve iye ambosumudza chii chambomupfeka imhepo ipi yambouya paari yamutuma kusumudza chikara achirovera kumadziro zvakuda kutsvagwa kaizvi mumusha mune mweya urimo unoda kuongororwa chii chambokonzeresa kuti bopoto rese rizosvika pakuita mashura mukati memusha zvazopa mai kuzorora vane chigumbu zvakupedza dzinza nhasi zvino tikaramba tigere tisingazvitsvage tisingazvifambire nekuti mai ava tikazvifambira tikazvitsvaga vanoda kuripwa pakaripwa zvinoripirwa zvinenge zvarehwa kuti mai ndozvavari kuda ndufu dzinozorora mukati memusha. Alright. E, pane mumwe aitaura nyaya dzebasa e, achiti iye pakufamba kwandiri kuita ndiri kutsvaga mabasa ndiri kutsvaga basa but pandosvika e, zvinoita sekuti e, handisi kutambirika matauro aita unoita kunge uri kunhuhwa e, mapepa uinawo e, zvingakonzera chinhu chakaita seichocho chii zvakanaka kune rinodudzwa jambwa munyama rushavashava tigere tiri pakati pevamwe zvokuti ukasvika pane vanhu unotorwa setsvina ukasvika pane vamwe chero ukataura unonzwa wese ari padivi nevachingoti mm, hakuna anoteerera rauri kutaura hakuna anoteerera zvose kana chingave chakanaka chawataura kwavari chakaipa ijambwa zvichiburikidza nekuti rabvepi nderekusairirwa nemutorwa here nderekusairirwa mumhuri mandakaberekwa here chii chambokonzera inyora dziri panyama pangu here wofamba mupwere wangu wotsvaga kuti chii chiri kumboita kuti zvidaro wobatsirwa wobviswa mhepo yewakaipa inenge ichiteerana newe kuti zvinhu zvako zvivhurike zvifambewo manake semafambiro anoita zvevamwe. Tinonzwa vamwe vachitaura nezvekuti eh, back to sender, back to sender, back to sender. Pavanhu vakadai so eh, vane matambudziko akaita seatiri kutaura ndo panoshanda back to sender here kana kuti imimi ah, senzira dzamunoshandisa ah, tinoziva kuti eh, zviremba zvine mashandiro zvine mashandiro anenge akati siyanei asi zviri zviremba eh, imi munongorerutsa here kuri kuti munhu auya kwamuri kana kuti munoita back to sender Dambudziko rinotsvagwa mumatare. Roonekwa kuti dare riri kuti kudini. Ndisaka tati zvinenge zvakubva pakuti zviri kumbobva papi zvinhu zviri kukukonzeresa kuti uite munyama pese paunenge uri. Munhu mupenyu here? Munhu akaparara here? Zviri kukonzereswa nemutorwa here? Zvoonekwa kuti chii chiri kumboita kuti zvidaro. Kana zvaonekwa mudare mhaka chikonzero chiri kukonzeresa dambudziko riri kukuteera, ndopanozobva ruvara rweback to sender. Inini gogo ndarwadziwa neupenyu hwandararama makore ese andararama ndisina chandinacho, ndisinawo chandinobata mumaoko. Vezera rangu vane izvo neizvo neizvo, asi ini handina chandinacho mbuya. Ndiri kungodzungaira, ndiri kungomhemhaira ndiri mukati menyika. Ndaida kuti zvinhu zviri pandiri gogo zvisangobviswe zvozorora zvakadaro. Ndinoda kuti zvidzokere kumuridzi wazvo kana kuti zviendewo kuvana vake. Ndopanoshanda ruvara rwekuti back to sender rwakubva kwauri iwe nedare kuti tiri kuona zvichinzi zvakambobva papi, zvakambotanga sei, zvichimboitirwei. Alright. Tine mumwe muzukuru wenyu wataitaura naye achi anga ane kuda kunzwisisa panyaya yemudzimai wekuba mari pamukuru. Aba mari pamukuru akazorwara, vanhu vakazomuona auya kudare kwenyu achibatsirwa. Saka vaibvunza kuti saka isusu zvinhu zvedu zvikanzi zva tabirwa kana kuti zvaita sei, hazvingatore mwaka wakaita sei? Uyezve gogo ndedzipi dzimwe nzira dzavanogona kutibatsira nadzo? Zvakanaka muzukuru. Rega ndikutseketudzire ndichiti wasangana nedambudziko ugere kwaugere ikoko. Waona paitika pane akutorera ingave pfuma, zvingave zvipfuyo, hungave hushandwa hupi zvawo. Iko zvino kune vanhu vasara kunze uko vasingade kushanda vanongomirira kuti kana uyo ashanda ndichaenda ndonohwandira ndichitora zvaanenge ashanda. Tinouya mudare mupwere wangu topinda mudare. Dare rinotsvaga kwakaenda zvinhu. Dare rinotsvaga akatora zvinhu. Toona kuti zvinhu zvakatorwa zvakamboiswa pai, zvakatengeswa here, zvichiripo here. Mumwe ukamutangira zvisati zvatoparadzwa zvichiri mumba make, ndovamunoona vachidzoka vakazvitakura vaya. Nekuti zvinenge zvatobatwa, atobatwa nemushonga zvinhu zviye, otodzungaira, haachaziva kana kwekuenda nazvo. Kunze kwekuti aenda anopa munhu waataurirana naye, anogona kungori kana apamba pako. Otozoshamisika kuti asi handikoka kwandanga ndichienda. Ko chii chamboita kuti ndizowanikwa ndaapamba pandakatora zvinhu ndopandadzoka. Ndopanozouya vaye vakuti mbuya munhu uye wamakagadzira adzoka ari pano. Chii chatingaite? Aiwa takurai mbavha yenyu nezvinhu zvayo itsikire mukati medare kuti izogona kuroonorwa. Hunge imi vaviri kana mawadzana kuti ndoda kuti aroonorwe. Kana watiwo mbuya ngaapenge. Kana watiwo mbuya ngaafe. Zvakubva kwakadzika-dzika pemwoyo wako kuti mwoyo wako uri kukuudza zvipi zvichienderana nemarwadzirwo kana mabatirwo awakaitirwa pakatorwa zvinhu zvako. Vamwe vanosiya varohwa, vamwe vanosiya vapondwa, vamwe vari kusiya vaponderwa vana, vamwe ndovari kutemwa nematemo, vamwe ndovari kusiya varepwa. Munhu akapinda mumba haasi kungotanga nekuba, arikutanga abata iwe, obata vanasikana vagere pamba. Zvino marwadzo anopinda munyama yako Ndiwo atinezenge toshanda nawo isu kuti uri kuti aiwa inini mbuya marwadzirwo andakaitwa nezvandakasangana nazvo ndinoda kuti munhu uyu timuite izvi nezvizvi. Ndozvototevedzera isu mukati mematare kuzadzikisa zvishuwiro zvemwoyo wako zvichienderana nekuti iwewe dambudziko rawakasangana naro rakakubata kusvika papi. Alright. Hazvina mhiko mukati here gogo? Zvandifungidzisa imwe nguva takange tiri vadiki tiri munzvimbo yekwaRusike. Kwaive nemumwe musha waitonzi apa hapatambirwe because mudhara weipapo anonzi rimwe gore akabirwa gejo. Gejo riya riya akariba rinonzi rakaramba rakanamira pamafudzi. Akazouyiwa naye mudhara iye akatomboramba akazorohwa kuti gejo riya rizoita se rizobva chi pabendekete pake. Zvinenge zvisina mhiko here kune munhu akasunga mbavha? Zvakanaka. Zvazvinoita kunyanya kune rawareva iro ndinoda kuti ndirinatsurudze kuti kune vamwe vanhu vanogadzira misha yavo mbavha isati yapinda mukati memusha. Ndopaye pekuti mumwe uchingotsika ruvanze kuti usumudze tsoka inogona kutoramba kusumuka. Nekuti musha wakagadzirwa kare, haana kugadzira mbavha nekuti yamubira. Asi akagara akazvigadzirira musha wake kuti usawane anotsika, usawane anotora chinhu chake mukati memusha. Vamwe vari kuzoda kubatsirwa dambudziko ratoitika. Kune vamwe vanogara vakangodzivirira misha yavo. Ndo pamunoti paye munhu akasvika akabata huku ikaramba kudzika kana kuti akanodya huku ikatanga kuchema mudumbu make. Pamwe munhu haana kana kun'anga kwasekuru kana kwambuya kwaakaenda, asi zvakangoitika zvikatomushamisa. Izvo munhu akagadzira musha wake kare kuti wese atsikira kana abata chaanobata mukati memusha wake asangane nechaanosangana nacho. Hongu mhiko dzingave dziripo dzekuti yatinoti mhiko yatingati tinosevenzesa ndiyoka mhiko yatinosunga iyi yekuti kana akatora zvinhu zvako agodzoka nazvo pauri asi kana auya mukati mematare anosunungurwa mhiko dzinopikinurwa iwewe zvawakapiwa ukaenda nazvo kunogadzira mbavha ukadzoka ukazvidzosera mukati mematare hapachina mhiko ichabata nekuti tatorapa tatosunungura mhiko yanga yakasungwa patinosunungura mupwere wedu anenge auya ane dambudziko. Alright. E, ipapo tinowanzowana mubvunzo hameno kana muchimboteera e, tine yatinoti comment section e, kana tiri pa, pasocial media e, panowanzoita mubvunzo wekuti inini kana ndagadzirwa zvinhu izvi hazvizochinji here zvekuti zvinogona kuzoda kuparadza mhuri e, ndichisanganisa nevakomana vari kuchera zvicherwa kune vari kuti aiwa masango matema zvinhu hazvisi kufaya e, asi vamwe zviri kubuda e, saka ipapo vari kuita mubvunzo wekuti tikazonobatsirwa hazvizodzoke here zvane umwe mutoo. Mumwe anotongouya vazukuru vangu achitongotaura kuti mbuya ini ndinoda mari ine mhiko nokuti chandiri kuda ichinyi imari. Koita mumwe anogara atotaura kuti mbuya ini ndinoda mari yakachena handidi mari inozotambudza mhuri mangwana. Opiwawo zvaanopiwa zvinoenderana nezvaanenge achikumbira. Saka vamwe vamunozoona vane mhiko dzaakupanduka kana dzaakuzochinja hadzisi kungouya nekusaziva. Vamwe vanotodzitora vachiziva kuti chinhu chatiri kubata ichi mangwana chinozopanduka. Chinhu chandapiwa pano ndanzi ndikaresva mhiko ndikazoita izvi nezvizvi zvandanzi ndisaite zvinozopanduka mangwana. Saka kana zvazochinja vamwe vanenge vakuita sekunge vakanga vasingarizivi asi tinenge tatotenderana tatowirirana mukati mematare. Anotoenda nechinhu achiziva kuti chinhu ichi ndikazonochiisa apa kana kuti ndikazoita izvi ndinacho zvichazochinja zvichizoita zvinhu zvakati mune remangwana. Alright, alright, alright. Hey, yeah. E, muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe nyaya iri kutaurwa nagogo e, iri kunzi kune yakachena asi gogo e, tine kudhara e, ana baba vedu vaive ne nemishonga yavaipiwa waigona kutumidzwa kunzi mushonga welaki. Mushonga iwowo waigona kuita kuti munhu awane promotion, waigona kuita kuti munhu e, madhiri emari chaiwo chaiwo auya akawanda. Asi pakazoita kamwe kanguva e, kekuti vanhu I think ipapo ndo pakaita confusion e, hatizive kuti zvaifamba sei e, zvekuti vanhu vanonga ngonzi iwe baba wanga une mushonga welaki wanga wakadai wakadai wakadai. Mungapatsanura here ipapo? Ndiyoyo mishonga yatiri kureva ine mhiko vapwere vangu yekuti unotora uchitoziva kuti ndikaresva mhiko iyi zvichazondiendera nepasipo mune remangwana. Unototadza muko nekuziva. Zvino muzukuru akangwara anochemera pfuma kana kubatsiridzwa mushando wake nenzira dzisina mhiko inozonzi ichi hachitenderwe kuita kana une chinhu ichi muhomwe mako. Ichi hautenderwe kurara mumba unacho, hautenderwe kusangana nemukadzi kunze une chinhu ichocho pauri. Semunhu wenyama unorivara. Wopedzesera waita zvawakanzi usaite, raadambudziko mukati meupenyu, raadambudziko kumhuri, waakuparira nevasina mhaka, vasina chavanoziva kuti zvakambotangira papi. Kupedzesera iwe uchaparara, uchangosiya mhuri ichitambudzika nezvinhu zvakaparwa nemunhu akaenda. Ndopamunonzwa zvichinzi mishonga iri kutambudza muno mukati memusha, munhu akabata kana kuti munhu akatora akaparara kare. Alright, alright, alright. Ya, ipapo manyatsojekesa. Nyaya iri pakuti ukarasika zvawakaudzwa ndipo pawazvisikira moto chi muziso. Alright, alright. Aiwa pakajeka apa gogo. Eh, mhuri yeZimbabwe muri kunzwa nyaya dziri kupatsanurwa nagogo gona revaroyi vachiyambira vazukuru vachipangidza mazano uyezve vachitionesa zvakavanzika zvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwedu nekuti tingazvifambisa sei kuti tibude mudambudziko iri. Regai ndingobvunza gogo kuti aiwa ko vanhu vane matambudziko akadai avagara vainawo zvoitwa sei ah, tisati tavhara chirongwa chinechi because mumwe angasara ane mubvunzo. Zvakanaka mupwere wangu. Matambudziko aungada kuziva nezvawo ungandirondedzerera ndigone kukupindura. E, tine vanhu vekuti mumusha vanochinjana kupenga. Hongu. Uya uya adzoka achiita kunge anoma uya Mumwe wotanga. Anobva mumwe anotanga kana kuti iye wacho ari kuita kunge anoma wacho anobva atofa. Uya Zvogara pane mumwe. Muri kuona manje. Toita vanhu vekuti mumusha vanhu mukada kutarisa mumusha vanasikana vari kungodzoka vari kuungana pamba akangoenda adzoka akangoenda mazuva mairi matatu adzoka zvizukuru ndo zvekuzara pamba toita vamwe wekuti mabasa chaiwo chaiwo zviri kuramba hapana chiri kubuda. Ndopatamboreva tichitanga chirongwa paye kuti kune vakuru vedu vatinenge tichitarisirawo kuti vange vachitiratidza gwara kana nzira dzekufamba nadzo dzechinyakare. Vanotoriziva kuti kana musha wamira wakadai chii chatingafanire kuita, chii chatinofanira kuita kuti vana zvinhu zvavo zvivhurike, vana varoorwe, dzimba dzimire, mabasa awanikwe. Asi ndivo vacho vari kuti vana vakanovachemera kuti baba honai tasangana nedambudziko iri, mhai honai tasangana nedambudziko. Kazhinji ndovapwere vaye vamunozonzwa zvichinzi ah baba varamba kufamba, vana vosumuka voga votoudzwa kuti baba vane gondwa ndovari kukushandisai, vari kukuitai madzimai. Mbuya vakatora gondwa vari kushandisa vanasekuru-komana ndovari kuvaita varume saka dzimba hadzigone kumira kana gondwa uyo asina kugadziriswa kuti afe kana kuti abatwe abviswe mukati memusha umu musha unoramba uchingotambudzika vana vanoramba vangori nedambudziko ndopatiri kuti ngatisumukei ngatisumudzei musoro vazukuru vangu titsvage rubatsiro nguva ichipo nekuti nguva dzinenge dzichitopera. Aiwa tinotenda gogo nekutsanangura kwakanaka. E, mhuri yeZimbabwe hanzi ane nzeve anzwa. E, ndizvozvo zvatanga tinazvo muchirongwa nagogo Gona Revaroyi. Ngatisangane muzvikamu zvinoteera.